munhu wacho ndini pane zvino vaimufundisi ndovasingazvisere kuti tazotsvageni vamwe vaimufundisi. Saka vane dare ravo, komiti yavo, executive yavo, main executive yekumadzimai ina sadunu navhai sadunu vasipo, ina secretary navhai secretary, ina treasurer wemari haana vice aiwa. Saka ndo mamiriro emain executive yamaimufundisi iwayo. Zvimwe zvese tingazotaurira nemadzimai kana ndozvati makatoa takatoti made kumutotijina makabvuma izofanira kutendai. Asiwo tine mabranches edu amanzwai achitaurwa. Kumabranch kwedu zvakare kune mutungamiriri nemutedzeri wake, kune munyoriwo nasahomwe wakowo ikoko. Asi vesewo vanenge vachizouya vari pasi pemain executive iri pasi pamaimufundisi edu. Saka ndo mamiriro akaitawo sungano yedu yemadzimai. Kune maadvantages akawanda kujoina sungano. Kana wave mai vesungano, zvidzidzo zvatinosangana nazvo ikoko zvakaoma vekure, ndoda kutaura chokwadi. Tinoita shoko raMwari, munhu wese anopuwa chansi yekuparidza, yekutaura shoko raMwari. Tinowana zvidzidzo zvemudzimba chaizvo. Nyangwe vasinawo varume vane zvavanogeina ikoko, nokuti hatikomiri kuti munobata sei vana baba kudzimba. Nyangwe vasina vane zvavo zvidzidzo. Saka munhu wese ari musungano yemadzimai ane chaanowana, chaanobenefita kumusungano yemadzimai. Iye zvino ndofunga takatombozi takutoindorishirwa nemasipotsi chaivo. Saka munokona kuti kwakaoma kusungano kunonakidza. Saka ini nhamu ndoda kuti vasikana vekuScotland weye varangarirwa naJehovha. Inahamu nati madekoni anendaakati program takapa zvedu mufundisi, asi zvinobvumidzwa ukakungochinja chinhu. Ndikati damboti kunai mai tadi kuti mesungano yekuti mudzoke kunokuScotland. Unokaona useva sana. Zvibhazi zviriko izvi. Tinoona Mississippi, sorry ndanoda kudana neFirst Name. Tinoona Mississippi. Vanogona kuronga zvibhazi izvi. Tikauya kuno kuScotland, mai tinakudzoka kuno kuScotland. Vasikana tinokudzidzisai kuti munopinda sei mufoni namba tichatora mugotoro dzedu. Kuti nyangwe usinambopinda zvako katikasi zvinogadziriswa izvozvo. Saka tiriko pamene sungano yemadzimai.